Ladies and gentlemen, we are back again. Namtumwa Guruva. After quite a time, Mtumwa Guruva munhu watinoti a straight talker. Vanongoti gaga nyaya dzavo, havanyanyi kudobvunzwa upenyu, kunzi amai vasara mushe here kumba, but sechi vanhu tinovabvunza. Mtumwa, muri sei? Ndakanaka baba, mino kwakadii kuno? Tiri nani. Togona kutanga nekuti makatumwa kunani? Ndakatumwa kuvanhu vepasi rino rose. Kunyanya vana veAfrica. Ivhangeri yenyu iri kugamuchirwa here? Ivhangeri riri kugamuchirwa zvikuru. Yes. Muri munhu waMwari werudzi ripi? Muri munhu waMwari wekumagemenzi, Pentecostal or? Ndiri munhu waMwari anoshanda akatsika pashoko raMwari. Akatsika pashoko raMwari. Yes. Handina kunyatsonzwisisa. Kuti muPentecostal mainline zvinhu zvakazoya navanhu. Yes. Asi ndinonya kudwela pashoko raMwari. Vanhu vobo vanogona kunge vachida kuisa nzeve dzavo vachiteerera, vanenge vachida kunyatsotsanangurirwa zvinhu zvakafanana neizvozvo. Vanhu vanotya dzidziso kamunhu waMwari. Alright. Inini ndinovaka kereke yakadyarwa paPentecostal. Yes. Kune vanoti kereke dzemagitare. Alright. Yes. Alright, hanzi kereke dzemagitare. Ladies and gentlemen, mibvunzo yatinayo mibvunzo yatini takaona kuti munenge minayo muchida kuziva or mune makakaisa mumacomment section, and we'd want to know more about those topics. From the last interview yatakaita nezvimwe zvinhu zviri kuitika panguva inoyi, ndichakuverengerai imwe mibvunzo yatoda kubvunza Mutumwa Guruva. Wekutanga une chekuita neyatinoti matombstone. Tichiti, is it a good thing to put a tombstone? Kune machechi mamwe tisingazotauri mazita, but kunyanya kumaPentecostal anotaura iwo kuti zvakaipa kuisa makuva, zvine chivanhu chazvinazvo. So is it a good thing kuisa dombo pamakuva evabereki kana hama dzedu, uye zvimwe chete here nekurova guva? Kuisa tombstone chinhu chakanaka zvikuru. Nechikonzero chekuti izvo, even in the Bible, takacherechedza in the book of 2 Kings, chapter 23, verse 17. Zvinonzi there was a certain king, akabvunza akati, who's this memorial stone? Zvinonzi vanhu akamupindura akabvati iguva remurume akarurama. Uye akataura pamusoro peatari yeBethel. Zvino chinonzi tombstone iringori a memorial stone. Riri dombo rinoti rakaiswa panzvimbo. Chinova chirangaridzo kumagenerations ari kuuya kuti pana nhingi akamurarama. Uye tombstone rinobatsira zvakare kuti zita remunhu iyeye rirambe richitaurwa panyika, nokuti gwiro kana kuti guva rinovakwa rorega kuiswa tombstone, rongoiswa ivhu. Mvura painoramba ichinaya, mhepo ichivhuvhuta, ivhiro at the end rinoparara. Zvoti pakupedzisira gwiro remunhu iroro harizorangarirwe pano panyika. Saka basa retombstone ringori dombo rinounza mamemories, chirangaridzo pamusoro peavo vasara panyika nemagenerations anoberekwa kunyange murudzi, kuti agoziva kuti apo ndo pakaradzikwa sekuru wedu, apo ndo pakaradzikwa mai vedu, apo ndo pakatangira dzinde rerudzi rwedu. Saka idombo rakanaka. Asi tombstone chinhu chakasiyana nokurohwa kweguva. Nochinonzi kurohwa kweguva, it's a ritual ine chekuitwa nokudzora kwemweya wouyo wamaradzika mumusha. Kuisa tombstone kuenda kunovakira guva remudekani wenyu kana rehama yenyu. Yes. So kurova guva kwakanaka here futi? Kurova guva hachisi chinhu chakanaka. Nechikonzero chokuti izvo, panorohwa guva muchidzora mweya womufi mumusha, munofanira kunzwisisa kuti mweya wacho paunodzoka, unodzoka une mamwe mabasa awo awaiteta panyika. Nokuti wakaverenga your Bible according to the book of Malachi chapter 4, inotsanangura Malachi achiprofita, anoti Jesu Kristu asati adzoka, zvinonzi ndichatuma Elijah muprofita wangu kuti adzoredzanise mweya yamadzibaba kuvana nemweya yavana kumadzibaba, kundisarove nyika neshamhu. Asi Jesu akuuya aberekwa naMary. Before asati aberekwa, zvinonzi ngirozi yakauya kune mudzimai ainzi Elizabeth, ndiyo bati uchabereka mwana mukomana anonzi John the Baptist. Asi mwana achapfekwa nemweya waElijah, nesimba raElijah. Zvati Mwari panguva iyoyo vakanga vakutodzora mweya waElijah, akanga atenda kudenga.
panyika. Asi uchidzoka hauna kudzoka une mutumbi, wakadzoka uchinopfeka bhodhi yemukomana ainzi John the Baptist. Asi wakaverenga now unoona kuti life yaJohn the Baptist akatanga kurarama upenyu hwaijublicata, upenyu hwaElijah hwaakanga asina kuona. Jones aifara kudya hwiza idzo dzaidyiwa naElijah pamazuva ake. Jones aifara kunyange kurarama upenyu hwokugara murenje, muri imo upenyu hwakararamwa kunyange naElijah. Jones kunyange nenhumbi dzaaisona dzakanga dzakafananidza Elijah hwaasina kuona. Mini kuti panorohwa guva pachidzorwa mweya wemufi mumusha, mweya wacho unodzoka une mamwe mabasa awo. Zviri izvo nawo zvinoita kuti kana munhu iye akanga ari munhu aiba, munoona kuti pakupedzisira munodzora kunyange mweya wacho iwowo wougororo. Wakacherechedza according to our African culture, unoti kudhara guva raiti kana richirohwa vanhu vaitoungana semhuri vobva vati pamakuva 7 atina mufamily yayo tingarovera nhingi retimudziro wemusha. Vaitira nhingi kwete nokuti akanga asina mabasa akanaka, asi ranhingi ndarohwa nokuti pamwe airapa. Satoda mweya wacho urapi pakati pedu kuti usabve. Now, asi at the end now nenyaya yekuti hatina meso inogona kupima upenyu hwemunhu munguva yaanenge ari woga kana munguva yeusiku. So at the end takada kuti tive guva tichidzora mweya womufi, tinogona kudzora nemwe mweya yakanga yatibuda pakati pedu yakanga yakashata, inogona rimwe yakaipa. Aiwa, tapaona zvakanaka. Then pakuiswa kweTombstone, tingati itsika yakanaka pachivanhu chedu, itsika yatinogamuchira kuremekedzawo futi vanhu vatanga tinavo panyika. Vamwe vanogona vari vabereki vedu vakativakira midhuri yatogonenge tichitogara, toti pamaparara regai tikuvakirewo mushawo wekuti zviite chiremerera. Asi zvine zvazvinorevawo futi here pamweya, nekuti kana zvine zvazvinoreva pamweya zvinorevei kuti kana ndikashaisa guva revabereki zvinorevei pamweya, zvine makonsekwensi here pamweya. Kana ndikaisa zvine zvazvinondibatsirawo futi here pamweya, zvine laki here randinowanawo kana rombo rakanaka rinobva kana gomborero chairo rinobva kuna Mwari based on that. Right. Inini ndinoona sokuti chinhu chine chireva munzvimbo yemweya nechikonzo chokuti even if you read your Bible, yes, unoona from Genesis to the coming of Christ kuti makuva avo ese at the end aiteswa dombo raiswa. Saka zvoti mwoyo waMwari ndewokuti munhu ararama panyika zita rake risadzimwe panyika, kunyange akafa asina chaakagona kuvaka panyika, asi bwiro rake rinofana kuti arambe richitaura zita rake. Even though nemama cases andosangana nawo, there are people okuti iwo vamwe vacho kana vakatoregedza kuvakira guva, pane maissues ekuti vamwe vacho unoti upenyu hunotomira. Kwoita vamwe kuti vakatenda kunorivakira zvekunoisa Tombstone iroro, unoti upenyu hunotanga kufamba. Even though zviri zvinhu zvokuti dzimwe dzenguva hatigoni kuti ndine explanation iri munzvimbo yemweya, asi chandoziva ndechekuti zvine spiritual effect mumararamiro edu savanhu. Mararamiro edu sevanhu. Ladies and gentlemen, ndo mutumwa guruva vatinawo panapa vachititsanangura zvimwe zvinhu zvatinogona kunzwa zvichiparidzwa muchechi. Mazuva ano ingori fire, take the anointing, uyai nechegumi. Saka tinotenda kana tinemi munguva yakadai. Mubvunzo wechipiri panapa. Why do some people have accidents on their way there? And why do some people even start to have so many problems just after coming from such an event? Why is it like that? Kuti tichitarisa vanhu pavanonovaka makuva, vazhinji vanovaka muna August, September, because ndo nguva yatinenge tichiona kuti hakuna kunaya, ivhu richiri rakasimba, tobva tati regai tinovaka pane pari pamaholidays. Asi toona kuti vanhu vopo aidha munzira kana mukudzoka vanowanzosangana netsaona zhinji zvekuti kuramba kuchiitika zvinhu zvikuramba vanhu vakapedzisira vadevelopa atheory or aclaim yekuti zvinhu izvi panowanzoitika panozoita panoitika minyama inoitika kana njodzi dzakawanda dzinoitika. Zvinenge zvichifamba sei? Right. Chinoitika ndechekuti panoiswa Tombstone. Yes. Vazhinji vanoisa mumagroup. Noda kuti Tombstone yeurongwa hwemhuri. Iri preparation yokuti dombo rigone kuneswa zvakanaka, yes, kana mari dzikwana. Yes. As you need to understand kuti pakati pemhuri ipapo, yeah, kazhinji apashayikwe munhu anenge ari munhu wakaipa. Alright. Panguva yatiri kuprepare nyishu ine chekuita nedombo,
Yes. vamwe vanga vasingakuprepare ishi nechekuita nedumbo yega, Yes. vanga vachitoprepare neishi ine chekuita zvakare nenyadzi nechekuita nemweya, Alright. nekuti vanenge vachitoziva kuti ndo musi kana nguva yavachagona kusangana nemhuri yakaungana. Alright. Saka vagara vane desire iri wicked yoda kuunza downfall, Vagara vakashata. nguva yavanowana platform yokuti vaise munyama nokuberekesa zvakasiyana siyana. Alright. Iriyo reason ezati muto vamwe kana vakubva ikoko vazosangana nedzimwe njodzi, zvisingarevi kuti event yavaita yekuisa dombo yakashata, asi chaipa ndechekuti pakati pavo vaungana ivo vasina kugona kuprepare mweya wavo kuti pavanoungana pakati pevazhinji vagane kuwana covering yokuti mhepo dzinge dzisingaone mukana wokuvafukidzira. Vatsatirwe muteyo. Kwoita chechipiri, pane gona futi kuva nean issue yokuti musi unovigwa munhu ada kuzeswa Thompson, kune vanoshereketa zvoti vanogona kunogadzira guva kuti rimire seatare yakaipa muupenyu hwavo. Zviri zvona zvinotaura naHosea in the book of Hosea chapter 13 yaanoti ko iwe guva simba rako riripi, pamwe pacho obva ati ko zvirwere zvako zviripi. Minti Hosea akanga atone understanding yokuti guva chinogona kuva chunhu chine simba rinogona kutounza maplugs kana matambudziko muupenyu hwavanhu. Saka kune magraves mamwe acho ari mumafamilies ekuti vanhu pavanoviga munhu rimwe racho rinogona kusara chigadzirwa, which is one of the reasons pachivanhu chedu yaiita kuti kana munhu akaradzikwa nhasi mangwana makuseni paifanira kuenda maelders nevari pedyo vemufu kuguva ikoko, vainge vachienda kunocheka kuti akune here usiku azosvika akaita turnaround neguva iri, kuitira panoda kuzoita urongwa hwavo mberi, urongwa ihwo usawane chinovhiringa. Because according to the Jewish culture inoti mweya wemunhu unotendera pabwiro kana paguva for 3 days, mazuva matatu, which is one of the reasons yakaita kuti even Jesu amutse Lazarus after the 3rd day. Noti akamumutsa between 3 days, munana wacho avaiwa munana unoshamisa. Ndosaka izvo chinzi izvo kana munhu akafa nhasi 2nd day 3rd day vanonocheka, voziva kuti mweya wacho unenge wasunungurwa waenda. Aiwa, tiri kudzidzisa zvakawanda. Ndo mutumwa guruva watinawo panapa vachitidzidzisa zvinhu izvi. Mubvunzo wetatu watinawo une chekuita nemitupo. Pari kunzi pano, is it good or bad for a Christian to be called by his totem or to have a totem? Because we see that in many Pentecostal churches, in mainland churches, they are saying they are demonic. Mubvunzo uyu une chekuita zvakanyanya nenyaya dziri kunetsa mazuva ano, nhau dzine chekuita nechivanhu nekunamata. Kune madebate hobo kuti zvinhu zvinodyidzana kusvika papi. Ende nyaya yemutupo is one of the central issues pakuti munhu anenge achinzi iwewe wachisikwa chitsva, zvese zvemutupo izvi hazvisina maturo, siyana nazvo. Ndandina muvhangeri Marufo mazuva mashoma apfuura vachitoti instead yekuti iwewe mhuka dzide kutodza iwe, isusu vanhu tisu tada kutodza mhuka. Saka tonatabvunza kuti munguva yekuti munhu aakunamata anoramba akabatirira pamitupo yavo here? Mitupo chinhu chinofanira kurambwa nechitendero here? Mutupo haunei nechitendero, nechikonzero chokuti izvo mutupo wakaexista chitendero chechikristu chisati chasvika muAfrica. Now wakaverenga panhoroondo unoona kuti ewedhi rokuti totem rinonzi rinoreva kuti mutupo pachisingisi itemu rakauya nemamissionary vakauya kuzoparidza evhangeri. But vachiuya netemu iroro vakanga vaona pakati pemaAfricans vachidaidzana nemutupo, ndobva vada kutsvaga temu raizofita that in English. Ndobva vanotora temu rokuti totem kubva kune rumwe rudzi rwaiwanikwa kuAmerica ainzi maOttoman. And oro vanga vane mutauro wainzi obija or obijwa, ndo mutauro wavaitauro kuAmerica. Vakanga riri rudzi rwevanhu rwainamata mhuka vachitonopa maofferings nemasacrifice. Now ndobva vatora temu rokuti totem parudzi iroro rwainamata mhuka, ndobva variunza pamusoro pemaAfricans, zvisingareve izvo kuti maAfricans akanga achinamata mhuka ndevekuAmerica. Nechikonzo choti maAfricans hapana
patakamhenda isu semazimbabweans kuenda kunopa zvipiriso kumhuka. Zviri izvo zvatinoona zvichiitika kunana India now. Zvekune vanhu vanotorarama mombe yake achitonoipa masacrifices. This is the same concept yakanga ichiitwa nevanhu vainzi maottoman vekuamerica. Ndobva vangotora the same term root totem ndobva raunzwa. Mutupo kuafrica kunoku chinhu chakauya pakati pedu nechikonzero chokuti izvo chaifanira kuramba chichinongedza munhu padzinde kana pamudzi uko kwaakabva. Now, nokuda kwokuti muAfrica makore akare kare vanhu vaitange matravelers ekuti vanhu vaimuvha vachinotsvaga maforestry akanga rich pamhuka, vamwe vachimuvha kunotsvaga nzvimbo dzakanga dzine fertile ground. Zvaizokonzera kuti vamwe vacho vasvika ikoko vainotanga kunosenzesa senemu yake sezita rake, asi mutupo hawaichinja. Zviri izvo zvinoita kuti nhasi wakasangana nemunhu anonzi mutumwa wokwamadyira panze. Ini ndiri mutumwa wokwamhofu Mazarura. Ndotoziva kuti masenemu akafanana asi hatisi vedzinde rimwe chete. Zviri izvo futi zvinoita kuti kunyange nhasi mumwe munhu akasangana nemudzimai waada kuroora kana vane mutupo mumwe chete zvinotonzi ihanzvadzi yake kunyange vane masenemu akasiyana. Nechikonzero kuti mutupo waingobatanidza vanhu kuti ziye kuti venzinde rimwe chete. Ende uyezve inini ndichicherechedza ndichipindura vamarufu ndinoona sekuti munhu asingangoziye shoko raMwari in the sense yokuti iyo indototenda kuti mutupo kuAfrica kunoko yakatangwa naMwari. Nechikonzero chokuti izvo wakaverenga bhuku raGenesis chapter 49 Jacob achiropafadza vana vake zviri prophetically anoti asvika pana Judha anoti Judha uri shumba. Now achifananidza Judha neshumba pakudii uri tori mufananidzo Mwari wangu amupa. Nechikonzero chokuti izvo Mwari kana vachida kufananidza vanhu kana kuti vasumudze vanhu panyika panapa pane vanhu vanotori macharacters avanoti vachivaka vanomafananidza nemhuka, nokuti Judha pakupedzisira aifanira kuva munhu aizodominata madzikoma ake, ndosaka akanzi Judha wakafanana neshumba. Ndobva vati Dhani wakafanana nenyoka, nechikonzero kuti unotema kunyange bhiza pachitsitsinho noda kwenature yakanga anayo yemarwire aita hondo. Vobva vati kunyange kuna Isaka uri dhongi rine simba. Nechikonzero kuti history yaIsaka aitoziva kuti akanga ari munhu ane simba pamararamiro ake. Even Jesu azouya unozoona chinzi izvo shumba yorudzi rwakwaJudha. Zvoro here kuti Mwari vairedusa Kristu to a level of an animal? Kwete. Asi inature yezvinhu zvemweya yokuti Mwari vane vanhu vane abilities avakatovapa avanofananidza nedzimwe mhuka dziri panyika. Saka mutupo hachisi chinhu chakaipa. Ayo ndiri kupaona. Mubvunzo wedu wekupedzisira une chekuita neyatinoti tsvimbo yababa. Usually tiri kuona kuti hatisisina tsvimbo mimisha yedu, tikatarisa pamwe kwedu hakutorina tsvimbo. Tsvimbo yatiri kutaura haisi tsvimbo yekuzvidefenda, tiri kutaura tsvimbo. Asi tiri kuona vamwe vaprofita vari kunge vaine tsvimbo. Even Apostle Chiwenga ndakaona vaine tsvimbo yavo vachiti murume wese muchechi munofanira kuita tsvimbo. And anakomanda Ibrahim ari kufamba vaine tsvimbo. Ndakuonawo muine tsvimbo yenyu. Munoiona sei nyaya yetsvimbo idzi? Tsvimbo dzinogona kunzi nevanhu vanogona kufunga ndedzechivanhu, asi tongoreva kuti tsvimbo inenge ina baba. Munonzisa sei nyaya? Tsvimbo hachisi chinhu chakaipa kuva nacho, asi chinogona futi kuva chinhu chakaipa kuva nacho. Kune wakaverenga our African culture waona kuti munhu chirume wese aifanira kutogara netsvimbo, imwe yaisenza kuvhima, imwe yaisenza kufamba nayo is our culture. Koita tsvimbo futi dzarimo futi muculture yedu, dzimwe dzacho dzakanga dziri tsvimbo dzaimiririra zvimwe zvinhu zvemweya. The same thing in the body of Christ. Now, which is one of the reasons inoita kuti uone kuti in our African culture kana nhasi wakanzi wafa une tsvimbo dzako dzaunadzo, panofanira kutotorwa muzukuru poitwa eritual inonzi kusuka uta. Iri eritual kuti muzukuru anotozopuwa bhuru remombe, nokuti it's a ritual inenge ichitogeza tsvimbo idzodzo, nenyaya yekuti vanoti vane dzimwe tsvimbo dzoti amuzozive dzakaendwa nadzo kupi kana dzakapindwa nadzo kupi, yokuti tsvimbo iyo inogona kutozova chinhu chinogona kutozokupedzai nemhuri. Nechikonzero chokuti even if you read your Bible unoona kuti murume ainzi Moses zvinonzi nguva imwe yakapinda muEgypt asangana nemaprofita aFaro,
zvinonzi kunyange tsvimbo dzemaprofita afaro dzakashanduka kuva nyoka. The same thing nesvimbo yake. Zvoti tsvimbo chinogona kuva chinhu chinogona kutoshanduka futi kana chakava chinhu chine an element yespirituality isina kunaka. Even though according to the Bible again tinoona Mwari vachitaura even kuya kwaJudha as a king. Vanobva kuna Judha tsvimbo yeumambo haingabve muruoko rwake. Zvoti even pamama assignment Mwari avanotopa vamwe vanhu anotodhimanda kuti munhu iye ange ane a certain road. Pachirungu seta. Yes. Yeah. Saka ini ndinoti tsvimbo haina kuipa asi tsvimbo inogona kuipa kana yakava tsvimbo ino mweya mukati unenge uri mweya usinganzwisisike. Iriyo reason inoita kuti some of the families kana mumwe munhu achinge afa vamwe vacho they end up vateta sit down votomeka decision nokuti patiri kunomuisa muguva rake ndatimisei netsvimbo dzake nechikonzo chokuti izvo vanoziva kuti tsvimbo chinogona kuva chinhu chakanaka kuva nacho mumusha kana tsvimbo chinogona kuva chinhu chakashata kuva mumusha chinogona kutotrive mamarriages evanhu vari mufamily kana kutoitisa vamwe marombe. Saka ndinoti izvo kune ava netsvimbo ndaive tsvimbo ine tsanangudzo yakanaka nekuti pakupedzisira haizongova tsvimbo yako yoga nekuti itsvimbo ichange iri tsvimbo yemhuri noti ichatomekerwa dare nemhuri one day pauchabva panyika. Nei musina tsvimbo? Ini handina tsvimbo nechikonzo kuti Mwari vanobvira vataura neni. Hamuna shungu nazvo. Uye hangu semunhu agara mutaundi. Yes. Kune pfuti kana mbavha dzakauya. Yes. Ladies and gentlemen, ndo mutumwa guruva watanga tiinavo izvezvi. Unogona ngo uchiona video and uri kunzwa matsananguriro avari kuita woti kune zvimwe zvinhu zvaunogona kuda kubvunza zvine chekuita aidha neshoko raMwari kana manamatiro edu kana even tsika nemagariro edu oro une zvauri kufunga kuda kubatsirwa regai tipe mutumwa guruva mukana wekutiudza kuti vanhu vanokwanisa kuvabata papi for zvinhu zvinenge zvakadaro. Munogona kundibata panhamba yeWhatsApp ye073 983 318 073 983 318. Asi ndokurudzira kuti vanhu vari kuita nyaya dzemaTombstone munguva inoi vatange vatsvaga kuwana covering pamusoro peupenyu hwavo apo vasati vaenda vatange vatsvaga munamato wecovering neinstruction yecovering kuti vagone kuchengetedzwa kubva kune zvimwe zvinhu zvinogona kuvavira zvakaipa mwedzi waAugust uno uri mwedzi unoitika zvakasiyana siyana kune ava vanofamba munguva dzakaita saidzodzi noda kuti vaitwe zvakaipa vari pakati pavo. Ndio mashoko nyopedzera. Yes. Maitabatsa mutumwa. Tunatenda baba. And with that we are out. Amen.